une nyaya. Nani kutoya ukumbira uregerero. Nani kutoya ukumbira uregerero. Kana wewe unashinga garako. Mazizwa. Watanga na hondo ni. Unofana kugamushira saona ndege yakaita. Isatorero paromwe mushangisa. Tsika zvedu sechiwana. Kwete kuzoripa tashona. Imimi kana uyu asina kuzvita. Imimi msasati gandi. Chigarai. Momira nguwa yenyu kuti ichapinda musha. Kana ndisa kuzvita andiuye musha. Sawira. Matauro chapupu kuti iwe newe zvakanzi zvakati. Ini ndiri mumba makombori zvakangotaurwawo nemudzimu. Ndakaona vana ningi uchitaura. Right. Zvakurwa kuti kombore akatuma mudzimu wefeki here kuti ubude kwa Nyabanga. Nyabanga uyu zvakurwa kuti akauraya namachena. Makoni ndikuona sekutika ipapa hongu kumirira muri kumumiririra. Asi ye situation changamira. Ndofunga pamwe kana mwine mafoni wo muri kuaona zvikitika mamedia tiri papa nyado apa. Ndaipenga ndichipengera sabo. Azvirevo kuti ndaimupengera kuti aita urongwa. Kuti aite serious nevanhu wake kona mega. Tikutotya hana dzamaoko kuti tinogara sei. Wana tinofamba nomuhomwe here changamira. Tiite zvekudii imbotitaurirayo kuti tiite zvekudii zviri pamusoro apa. Tagumirwa. Ereki wacho uyu anytime titemu ndichangwera kana munin'ina wangu yashirikadzi. Right, wadiwa vatariri tinokugamuchirai paNhimbe TV. Muzuvara nhasi tatiregai timboshanyira Edmund Ganje. Vazhinji vanoziva nhau yatakambouya zvekare tichitora kuno. Yanga iri nyaya yengozi yachimbwa. Edmund, makasimba here? Tiripo makadiwa. Kuri sei kuno? Aiwa kuno tinosimba chaizvo. Tichimbokushanyirai muzuvara nhasi tine nyaya yakambopinda mudare menyu. Muchinguva chidiki chapfuura icho. Yanga iri nhaurwa yengozi. Saka vaoni vakazenge vakubvunza kuti chii chiri kuitika, chii chakazoitika. Saka tatiregai timbouya mumbotitsanangurira kuti kubva patasiyira paya zvakazofamba sei taapapi kusvika pari nhasi. Okay. Aiwa tinotenda. Maita zvakanaka mauya muchinomutsa nekunonzwa maupdates. Ndangoti pamasvondo mairi apfuura ndakazoona Sabhuku Mutukumira achiuya pano ndichimubvunzurudza kuti kwakamira sei. Iye akataura achiti mukomana aimboramba ainzi Mashorwa Mangenda ari kuti ndakubvuma kuti shuwa ndakauraya, asi ndiri kudawo munhu anondiperekedza kuna baba wangu kuti ndinge ndichinopupura kuti zveshuwa zvandakaramba mudare maganje zveshuwa zvinhu zviya zvakaitika ndakaita. Asi apedza kudaro kutaura sekudaro Sabhuku ari kuti mukomana uyu takazongomushaya munzvimbo mawo, asi chinzi akuwanika kunana Regina kumusoro kunana menoka area kacho kusasi kubendoko. So that mumba mawo wana tete wawo akarorwa kumhiri kuMozambique. Zita rake handizorizivi. Kutaura kuno akutobudikirwa nengozi yacho iyoyo. Saka zvadaro pamashure apo pakamboita incident futi kunana Nyabanga. Vane mukoma wemufana akabvuma uya akatobva futi mukushaika. Saka muchibvunza kudai panguva ino ndo chimiro chiripo. Sekutaura kwandaiwa ndakazviita kuti ngozi haimanikidzwe. Ndo zvange ndakatarisira kuti hatimanikidze kuti bvuma wakauraya. Kana iri ngozi chaiyo inobuda yega yotaura munhu wobvuma, then munhu ochipiwa muripo yake kusaidhi ramambo, muripo yake kusaidhi rekwaakauraya. Saka pari zvino ndiri kumirira kuti wange wachiuya wachizopupura kuti takauraya. Kune avo wairi wagara wakabvumawo kare Nyabanga na Machena asati wadzoka shure, watori kuenderera mberi nekungamidza pfuma yekuti waone kubhadhara ngozi nekubhadhara inini Changamire. Saka ndo chimiro chiripo panguva ini. Muchikamu chadarika ichocho takanzwa pane mukomana wechidiki aibudirwa nengozi.
Ndakanzwa vano ndiamai vake here vakanga vakutoti atakutotyira upenyu hwemwana nekuti pakanga pakuita kuchichidzirana kwekunge pane kuda kuzourayana nekupondana zvekare. Pari zvino mukomana uyu mwana uyu upenyu hwake hwakamira sei? Akagara zvakanaka here kana kuti akabva atotiziswa munzvimbo sezvaitaura? Ndingangoti mwana uyu ari kubudikirwa nengozi zviri kutaurika. Infact haaziriye ega. Vamwe vari kupromiswa kuda kubatwa ngeavo vari kubvuma kuti takauraya. So Sabhuku akataura futi achiti upenyu hwavo huri munjodzi. Zviri kubatwa kumachechi chinzi vanhu vari kutovhimwawo. Saka sinzi waakuzviziva kuti vari kuvhimiwa, tingatoti wachengeteka, havachangokwanisi kungofamba wega kana kudokerwa. Sinzi wakataurirwa mese maunofamba machechi, maunofamba mudzingangamburofita, vari kutaurwa kuti zvamakaita zvekubvuma mwachiramba, avo vakaramba vatoda kutouraya imimi kuti information idini ibva yangofa yakadaro. Saka handizvozvo. So pane chimwe chiitiko chakaitika munzvimbo yavo ikokoko. Pane kwakazowanikwa mbiya tsvuku yaiva yakanyorwa mazita. So mbiya iyo yakatoya muno mudare Sondrapera, ndipo pakauya Sabhuku ipapo. Kuyereswa kwainge yakaita aingerera kunzi avo vakabvuma avavo wange zvinge zvichidini zvichishaya basa, neuyo mufi uyo zvinge zvichishaya basa rekuti asamuke. Asi yakanhongerwa kudzimba dzeavo wananyakuramba waya iyo mbiya iyoyo. So iguwa rimwe randakazonzwa kuti pane umwe akazoenda kundopoinda munhu akanhonga mbiya achiti iwe mbiya iyi wakaiendeserei kwachangamire, asi munhu iye haasi involved munyaya idzodzo. Saka zvimwe zvinhu zvinoita kutoona kuti zveshuwa vanhu havasi kurara, vari kuvhima avo vakabvuma avo vakafumura vanhu vavo. Nekuti tichibuda mudare takanzwa ngozi ichitaura yega kuti aiwa ndichanozvirwira ndega nyaya dzangu, tichaona vanhu vakuuya. Zvekare patakabva mudare pakataurika nyaya yekuti pane uyu mukomana akanga abvuma, akatanga kubvuma, akanga azenga akudura zvese nekutsanangudza maitikira zvakaita. Akambenga ataura nyaya yekuti ndichazoti ndabva pano ndaakufunga kuti sezvo ndaakuvhimwa kudai ndiende kumapurisa ndonovatsanangurira zvakaitika zvese, kana kuri kupiwa umwe mutongo wekuti ndipikire mhosva dzangu ndigopikira mhosva dzangu. Zvakaitika here izvozvo kana kuti pakabva pazongogadziriswawo nedzimwe nzira dzisiri dzekuenda kumapurisa? Ipapo handinazobvunzurudza hangu kuti akazomira sei kana kujekesa kuzonditaurira kuti wakazoenda polisi here, hawana. Asi chiripo ngechekuti wemutemo wakomana wedu mapurisa wari kuda kunyanya kunzwa kune avo wakamboenda kukoti, because nauye akamboenda kukoti kai wachiramba. Saka ndo pawaida kunzwa kuti pari nhasi wabvuma here. Asi wani wacho ndiye abvuma, kubvuma kwaangoita abva andotiza. Anoitwa Mashorwa Mangenda ndiye akava one of them akamboenda kukoti. Saka kubvuma kwaangoita abva angodisappear. So kutaura kuno right now ndio handiri kuti ana tete wake ari kutobudikirwa nengozi ari pamhiri paMozambique. Saka ndikungotarisira kuti hazvirowi chinguva chidiki chinoteera ndichaona wauya pano. Vachinge wauya pano ndinongokudaidzira kuti basa rii yacho yaimupendere basa, kuti nyika izive kuti chiitiko chiya chainge risiri dambe inhau yechokwadi chakazoperera chakamira zvakati. Uyu zvida pamwe tikambodzokera mbichana, Mashorwa Mangenda ndiye pane akambotanga abvuma ka ndobva azoramba kumberi kwacho. Exactly. Ndiye akubvuma, ndiye akubvuma futi zvakaitika. Exactly. Alright. Ndanzwa mataura nyaya yekuti nyaya yakamboenda kumapurisa ikatotongwa kumatare edzimhosva. Payakatongwa kumatare edzimhosva yakasvika pakunopera here kana kuti yakangosiiwa yakavhurika, kana kuti kune vakatonzi aiwa mhosva taishaya dzokere zvenyumba? Yakafamba sei payakaenda kumatare edzimhosva? Ndikanyepi ipapo handina ruzivo rwakakwana. Ndakazongoita kungonzwa nyaya yacho mudare kuti nhau iyi yakamboenda kukoti. Asi I think kana ichinge yaenda kukoti ichinge yazodzoka sekudai kutaura kuti pamwe mhosva yakashayikwa, because ufakazi pane pasina. Asi saizvozvo izvi yakuchiuya mudare ufakazi kana wabuda, tinoona kuti wakomana webasa vanongoendera mberi nebasa ravo,
Ngozi kana uchinge wakambosungwa wakamboenda kumasales uchimbomira pamberi pemuchuchisi uchitongwa uchiramba wobvanza tashaya mhosva. Pari nhasi kana chiwanhu chedu chakukubata kuti wakurwadziwa nengozi uchibvuma kuti wakauraya, ndiona kuti mapurisa anogona kuenderera mberi nebasa rawo iroro. Aiwa, tinotenda netsanangudzo yamuri kutipa. Kune zvekare vamwe vakati aiwa pamuri kunoona Edmund Ganja mbotiitai kuti vambotipa kanhoroondo kekuti Edmund Ganja ndiani. Toda kunzwisisa nekuti tatotanga kutovaona pachivhitivhiti pabuda nyaya idzodzi, ende kune vamwe vairatidza kuti aiwa vakagutsikana nematongerwo vakaita ngozi, kuti makazopedzisira mava kuti inini pano handimanikidze vanhu kuripa ngozi. Kana iri ngozi ichazvibudikira yega. Saka vamwe vakati aiwa pamuri kuenda chimbonopiwai nhoroondo yaEdmund Ganja, toda kumbonzwa kuti Edmund Ganja ndiani, zvakamira sei. Saka chimbotitsanangurirai kanhoroondo ikako kadiki diki tinzwisise kuti Edmund Ganja ndiani, Edmund wakamira sei, wakabva kupi, zviri kufamba sei. Okay. Regai ndikupei zvakazara. Zita rangu noitwa Give More Ganja. Ndakaberekerwa kuTanda. So kuno kubva kuTanda kuya kunoko baba wangu ndiye ngari Edmund. Takapinda gore ra 2004 ndo pakaapoindwa baba wangu. Vachirana basa nguva dzese kusvika wazobatwawo nedenda wakazotisiya muna 2021 nguva yeCovid. So ashaika kudaro panonzi panomboiswa munhu anonzi acting masara pawana. So sefamily wakaona zvakakodzera kuti inini ndiri masara pawana. So kutaura kwandiri kuita ndiri acting Edmund, handisiri substantive. Wanoda kuziva zvakazara ndo chimiro chiripo. So umambo hwedu hunongosheya dzimba 4 dziri dzewanyama imba yekwaganje chete, kwete ngoti as long uri saunyama dzinongoroteta. Family tree yedu misha yedu ingori 4. Saka nharaunda yamunotungamirira kana kuti yamunotonga imini padzimba ina dzamatipa idzi, ndedzipi nzvimbo dzacho, yakamira sei? Kukura kwenharaunda yangu inyika. Kutangira Nyakomba ward 11 toya panyadowa pacho ward 10 toya muno mandigere ward 9 ndo nzvimbo dzandinotonga pamwe chete masabhuku angu 48. Inyika zveshuwa. 48 akawanda ndizvozvo. Tichibva kunoku Edmund, kwakambenge zvekare kwabuda nyaya yekuti nzvimbo inoyi kana kuti nharaunda inoyi yakanga yava kunetsa nenyaya dzemabhinya idzodzi nenyaya dzekuchekeresa idzi. Pari zvino zvamira sei kubva patabva kuno, nekuti takabva kuno paitaurwa nyaya yengozi yachimbwa iyoyi, ndo pakabuda nyaya dzekuti nzvimbo inoyi yakutotyisa kuti ufambe, even kana kwakasviba kuti ufambe kunotyisa, nekuti kuri kunzi vemashopu vari kubata vanhu vachicheka. Pari zvino zvakamira sei kuno? Ndingangoti munhu apedzisira kunge abhinywa ndiye chimbwa uyu. Kubva ipapo kusvika pari zvino, kubva kwamabva pano ndikuona pane runyararo, but kubva kuna chimbwa kudzoka kumashure paisapera gore, taingoti gore rega rega ingonza ninge pano pamunhu akapondwa, pano pamunhu akapondwa. So kubva vabva yachimbwa iyi handisati ndanzwa dambudziko. Saka pane vaipondwa ava pane here pekuti taiti mapurisa aizokwanisa kubata vaponda, uye zvekare ngozi hadzisi kusumuka here, kana kuti vanhu vanenge vasitoriwo vemunharaunda munomu vaioneka vakapondwa? Ndingati zvinoita mabhinya vanhu vakafanana nesu vanenge vane ungwaru. So zvinhu zvavo vanoita during the night. Vachinge vaita zvinhu zvavo vanongosiya munhu munzira sort of pakona paya kuti mota ikauya kana bhazi robva rasvika futi richiita sei, richitsika munhu, zvoita sekunge munhu aita sei atsikwa nemota. So zvichinge zvadaro unenge unombonzwa tumakuhwa
kuti ngana uye aisonzi atsikwa akafa uye anenge akubata pamusha wanhingi, asi nekuda kwekuti chiwanhu chiriko, bhinya riya rinotomhanya futi kuna chiremba. Chiremba ndibatsiriwe ndatsva ini, watsva ngei? Ndiri kubatwa nengozi, opiwa mushonga futi wekuvhara ngozi iya. Saka zvinoitika kuti makuhwa tinenge tichiwanzwa kuti pangana pari kuguna, asi manje panozopedza manje vachitsindidza kuvhara kuti zvisabude. Tiri panyaya yekwachimbwa zvekare, tine mashoko atakanzwa ekuti vamwe vakazenge vakuti ngozi ndo inenge yatotanga kuita basa, nekuti takazonzwa kuti kumhuri kwemukomana akange abvuma mudare kuti zveshuwa takauraya. Pane vakazenge vakutsanangurira kuti kunenge kwakatotanga kufiwa. Saka hatizivi kuti ichokwadi here kuti kwave kutofiwa, uye kufa uku kungangove kwakanangana here nenhau yengozi iyo. Kusazoziva kuti kufa kune kwakanangana nerufu here, asi pakuti munhu achinge abvuma kuti ndini ndakauraya, zvichireva kuti watone lingi nemufu ya kuti wabvuma, so that nechasara kumuripira. Ndoona sengoto pamwe maybe idenda rinenge rangosanganawo nemunhu, so zvinge zvadaro zvine zvakuita sekunzi chimbwa uya ndiye ari kuuraya, asi ndichiona hangu ndongoona kuti idenda rakangobatawo mukomana uyu, pakuti uyu wacho ndiye mukomana akaita first wekutanga kutovhuma kuti ndakauraya. So kana achinge abvuma zvinoda kuratidza kuti haachina hasha nemunhu abvuma, atone hasha neavo vari kuita sei, vanenge vari kuramba. Ende zvakadaro futi ukama hwavo vanhu ivavo wanenya kubvuma naiye nyakufa, ukama hwakatororerana, vane ukama usvinu chaihwo. Saka pane ava vakabvuma ava, hatizivi kuti muripo mufi akanga ataura here kuti anoda kuripwa nei. Pane vatanzwa muchiti vakutounganidza kuti vaendesa, akazenge abuda here akataura kuti tichibva pano akanga ati ndichazenge ndichikuzivisai pamuchauya mumusha mangu, ndichange ndichikuzivisai. Akataura zvekare kuti kune ava vabvuma nhasi ndinogona kuti ndikurerutsirei. Akazovarerutsira kusvika papi? Muchidimbo Sabhuku akataura achiti kubuda kwaakaita takapiwa total amount 5,000 years. Saka iyo achiti takafana kutombo deposita. Saka waitarisira iyo kuti dai wareiza mari uchidaidza hama dzacho dzinova dziri kugara dziri kure, dzimwe dziri Harare, dzimwe dziri Bulawayo. Saka kutaura kwaita Sabhuku aitoti ndini umwe wacho tiri paukama nemufi uyu, asi zvakangooma kuti zveu Sabhuku ndobeisa usaidi tomboita nhorombo yekuti tipedzane nemufi. Achitotaura kuti kutaura kuno titoneka homwe katiinako kati kutosungira tichikanda kuti tione kuti asei kupedzisa kuenda kunoripa. Saka wari muprocess yekuti wabvise amount yawakapiwa. Handichazivi wakabvisa mari, asi wane imwe mari yawakatombobvisa. So that kune umwe wacho futi ari kubvuma uyo, ndakanzwa kuti wakatomboreiza mari yemusumo about 200 years yekuti waone kutangira patsva kuti wange wachifambisirana process yacho. Saka misha miri yekuti yeyo Nyabanga na Machena waritoda kuti wapedzerane nemufi, hawana kudzoka shure kana kuita nharo. Watoni process yekuti waripe ngozi, wapedza waripa ngozi obva vange vachiripira matare. Saka pari zvino tava kuti pane vaipomerwa kana kuti vainenerwa kuti vakaponda, tisanganisira neuyo akuzonzi akushayikwawo, yamisha mitatu inenge yabvuma mhosva ndizvozvo. Asi vamwe ava vachiri vakanyarara. Vamwe wacho wese havasitombori muarea, havasitombori nzvimbo ino, watori far away. I think ikoko kwacho kune kurikwa zvemagodhi ikoko vanenge ndo kwavari. Aiwa, tinopendera nyaya yedu yedzinendambo mataura nyaya yekuti pakawanikwa mbiya ikatouya mudare. Saka zvakafamba sei? Mbiya iyi yakazoitwa sei? Yakaita kupi? Tsanangudzo iri pambiya iyi kana paine zvakatsanangurwa kuri kunzi ana chiremba nezvavakazombotaura pamusoro payo, yakazofamba sei? Mbiya iyi yenge yabva kumaprofita iine chinangwa chekuda kukwidibira kuvhara simba remufi
neavo vakabvuma kuti handizivi kuti yakashandwa mushando upi, asi inge yakashata ine chinangwa chekuti inini mabvuma chinangwa nemufi kuti asanetsawo. Ndokushereketerwa kwainge yakaita. Ndikataura inini kuti hazvichashanda, handiti yatoonekwa here, yaonekwa yayo matare zvoreva kuti zvatofumuka. Saka pachivanhu chedu wane zvavakazongoitawo according nembiya, ndichazvitaura hangu pamhepo. Aiwa ndizvozvo ndinobvunzikana vatariri vanonzwisisa kuti kune zvimwe zvisingataurike nezvimwe zvinokwanisa kutaurwa. Aiwa Headman, tingangokumbira kuti mutipe mashoko enyu ekupedzisira. Tinopendera chirongwa. Ndinodavira kuti vatariri vanga vakatituma kuti tinzwe kuti nyaya iyi yapapi, nekuti vamwe vanenge vachizoti nyaya iyi yanyararisa. Mukati ngoziya ndechokwadi, ngoziya iriko. Saka tataiwa regai nhasi tisvike kuno munyatsotitsanangurira kuti zvapapi, zviri kubva papi zvichienda nepapi. Saka ndinogutsikana kuti tsanangudzo iyoyo matipa, kana zvichikwanisika motipa zvedu mashoko enyu ekupedzisira amungade kungogoverana nevatariri vakatarira chirongwa muzuva ranhasi. Tinotenda. Masoko angu ekupendera ngeekuti chisi hachiyeri musi wacharimwa. Hazvirevi kuti nhau iyi zvayakapinda mudare mangu ndikaitamba nayo, wakabvuma, wakaramba zvoreva kuti watopukunyuka. Isusu semadzimambo, sezvo tichikwanisa kunge tichishanda neavo wane manhingi anonzi machi, avo n'anga wanenge wakarejestwa, tine mumwe muono watinokwanisa kunge tichiita wekuti wange wachisimudza mhepo yemufi kuti inge achiringana nemunhu akamukanganisira. Saka kune vanhu vese hatingati panoda kumhanyiswa, zvinototora nguva. Plus iyo wacho wanenya kuzviita wanenge wasina ngogarawo futi, wanenge wane kutotomukawo wachida kudini, wachitovhika. Saka zvinogona kutora nguva, asi chandinoziva ngechekuti hazvirowi zvakadaro. Nyangwe kukapera makore kana 100 zvichazongobuda. Inini ndini Headman Ganje ndiri kutaura kuti wese vakaramba waye pano vachazopadzuka vachitaura pamberi pangu kuti shuwa mambo, tapera, takazviita, kunyaramba kwataita ndiye vachazotaura chikonzero kuti wairambira chii. Saka ndiri kuti kana uriwo hako mwana wevhu uchiona chitiko chakadai, batikana nazvo. Munhu hachekwi sehuku. Zvakawanda zvinotiraramisa maprojekti, kungava kurima, kungava kupfuya huku, nguruve, zvinhu zvakanaka uchisungirira kusvika wasvikawo pakaita wangu. Izvi zvinoda kupfuma neropa izvi, hauna kwaunosvika. Saka ngatibatanei tichipananawo nguva. Kana kumwa doro rinodhaka, usamwe doro rwawadhakwa usingazivi, nekubatawo nguva chaiyo kupinda mumba. Gozi kurarama kwatakuita kwasiyana nekwekare. Munhu haufaniri kuchengetwa neumwe munhu, unofanira kuzvichengetedza iwewe pauri ipapo. Saka ndingangoti hangu mhuri yeZimbabwe, nhau iyi yakombore yachimbwa iyi tichinayo. Inogona tora nguva, inogona kufuma mangwana ichinge yangosanduka. Saka end time tarisirai kuti pane zvinhu zvichangoitika. Tichizokupai rakazara kuti taane chimiro chakamira sei. Ndatenda. Aiwa Headman, tinokutendai nenguva yamagoverana nesu, muchititsanangurira kuti nyaya iyi yafamba sei, yapapi, zvamira papi. Vadiwa vatariri, tinongoramba tichikuvigirai nhau sezvadziri nekwadziri kuitikira, ndo kwatinowanika pano paNhembe TV. Ngatisanganei zvekare muchirongwa chinotevera.